Junje naamai vake vanga vakapedzisira kuonana more than 10 years ago. Pese pavakasvika vachitarisana rudo vakata kustika wangu. Amai vanga vapedzisira kuona mwana wavo ari kadiki so ari kahafu. Izvo zvanga 2 times tall, anga areba waiziva. Vakasvika bva haga kudai so bva vatanga kuchema waiziva. Mufesi vakaona amai vake vachichema vachita I'm really sorry. Akaremerwa nemusodzi achibva haga wabva atanga kudonha musodzi achibva accept achiti it's okay wangu. It was so emotional zvekuti Njuzu yaitoona. Vapedza kudaro rari birthday reNjuzu, remember rasvika paipa kutodai so akuda kufuridza keke zvikanzi mira make a wish wangu waiza. Zvikanzi aiwa mira ndite wish. Boys achibva aita out loud waiza achibva ati I would like to live forever naJunje. Junje yakatoseka achinzwa munhu wese akatoseka waiza. Bva dzafuridza waipa. Dzafuridza anobva watofara. Idzi dzakuda kubvisa makendo pakeke zvikanzi neNjuzu mira ndoda kuita another wish. Zvikanzi is anything wrong? Zvikanzi amaya ndoda kucelebrate the fact yekuti iwewe you have been reunited naamai vako and everyone was happy. He smiled and he was indeed happy. They blew the candles vakabva vafara. Iwe vakuenda padheni manje wewe anokumbira mukumbira akubvunza Nantu ko ini handinowo gift yandawana here nyange rarisi birthday rangu. Zvikanzi gift rei uda gift rei harisi birthday rako. Zvikanzi imu ndipei something. Zvikanzi alright pane chikafu chatachi. Zvikanzi ini handidye chikafu chambomira for 2 hours. Zvikanzi saka kana zvakadaro chienda enda buda panze kana zvakadaro. Dzitandu dzatogumbuka paipa dzadzoka dzakuti kwewo mashamwari ako ese hapana kana ari noma. Mumwe wacho ndewekukreshi, mumwe wacho ane munhu wepastreet anokumbira. Zvikanzi ndovafarira vese they are nice kwandiri. Even mama waJunje ndiye shamwari yangu. Junje akatishamisira muri shamwari pakai. Amai wacho akati yes ishamwari yangu. Vese achibva ati kana muri mashamwari saka ini ndiri chichenyu.